nyaya yamunyaradzi asati avikwa. Munyaradzi nanasi munyaradzi asati avikwa. Nokuti akati kusvika nhengo dzangu dzawanikwa tari Harare kukambuzuma. Iye vana vatete vakarepwa, vana vaipiwa chimwe chimwiwa, umwe akazomuka achiratidza kuti hembe dzake dzingasina kukwana. Mwana akatomboendeswa kunorapiswa nemunhu uyu, achiendeswa kuchipatara, vabereki vasingazivi. Nyaya imwe mwanasikana ne15 years akaendeswa muground rebhora. Zvandiri kutaura zvinhu ndozvodaipiwa nevana ava. Asi materedzi mosho kana akutonga nyaya idzi padzinenge dzichitaurwa, ane zvavanonzwa kuti zvakamira sei. Kufonerana nehama dzivari dzemwana kuti usati maenda kumapurisa, pakazopindira mumwe vakuru vakashivedza mapurisa vane imwe kamba kuti endai munobata munhu ari mukati meguta umu. Ende for sure munhu akaenda kunodesei kunobatwa. Munhu akaenda kukoti, asi nyaya itaurwa nevabereki vemwana vanoti ivo isati kupinda mukoti. Panguva yatikanzi endai kuchipatara nemwana, vakazonzwa kuti munhu apinda mukoti atobuda, muri kudzokera mukoti musi wakati. So munhu ari pai ari panze vane dhetira vapiwa rikudzokera kupi kukoti. Sofa ndo pairi munhu ari kunze ndo pairi. Tamirira kunzwa kuti musi wainodzorera kukoti inenge yakamira sei. Vanoziva mutemo ndiye munoziva kuti munhu kana achinge aripotera kunzi akarepa, paine umboo, pane zvabuda kumadhoktors, zvinofambiswa sei. Munhu anenge ari panze here, munhu anenge ari mukati here, zvinge zvakamira sei. Anoziva ndiye mutemo, ndo vanoziva. Nyaya yandinoda kutaura pana paiko zvinozvika ndikuti wamukaseko leni mozindi shimuti akabata kuti je ndisikakangana petronela zindi shimuti akabata hiuta office kutaura kuno akabata chimuti kwanza ndichisiye ndakachibata kuti je aiwa kwanza chibata je mamukaseko concept gwena vari pa airport Denford chari mainose pa Dengwesi muyera nyoni uyo temera dzini wamukaseko mainyasha nyamande maimaila shimuti akabata kuti je maitutu akabata chimuti pa airport wamukaseko boss Chineke handikangana mudhera wangu Marenga ari pambare flats pamuchiti na agogo wamukaseko George Lawyer akabata chimuti na Michaela vakabata chimuti uri pamusika pa George Wematai pambare flats wamukaseko Paul Kanjuti akabata chimuti DJ Tsaro Piasoni mugondori pa Captain pa Joza tapiwa tap singwendere mukoma ketuze akabata chimuti aripo pa Rodbody mamukaseko mukoma wangu Innocent muchenjekwa pamuchena lokati ya Muraiwa baba na maitu chimuraiwa banuchi wamukaseko Esther Gomonago ari pazikwa pamuchoi pachinoi yepachinoi muri yeZimbabwe yakamira kudai. Pane murume aiti iye ndinarima sokurima kunoita vamwe chinobuda munda mangu hapana, ndokubva afamba chindoda kuti ndigadzirirwe. Ndobva anoti iye agadzirirwa munda, but agadzirirwa zvikanzi ndoda kuti iwewe kana warara ukarota hope dzemunda wako nguva iyoyo pfeka tora umwe mwana kana mudzimai wako muve vaviri endai kumunda vanogara padhuze nemiti ndakubunda nguva iyoyo. Murume ari kutorota munda wake chibage chaoma, ari kutoona munhu ari kutoisa mechisa achipisa munda otaka kutsva, achingopepuka nemoto iwowo kumunda. Ndobva aenda kumunda, achinosvika kumunda, asati asvika kumunda kwake achidakira muinda yevamwe ndo pakasangana nemukadzi anga asina kupfeka. Anoti akandosvika padhuze kudai kuti munhu, but iye ndaana kuonekwa. Ndikutaka kufamba achiteerwa mashure kwemunhu iye naye. Vakadarika minda inokwana 16 wechi 17 ndo wanga uri wake. Anoti zvinotondinetsa kuti sei ndanga ndisingaonekwe. Taitofamba usiku kuti ndikaenda kure andionekwe. Aifamba aisacheuka mukadzi achifamba mukadzi, asi yotaura kuti munhu akashama uyu asakuratidza kuti ane chinhu chakasunga. Vanoziva kana vanhu vari kumusha mambuya echikuru vanogona kuti kana vari kachigubhu kemvura kavo kana kuti bhutsi chaidzo dzakuvarwadza dzobva zaberekwa muzana kaberekero kaike kuti hasi mwana but pane chinhu chakaberekwa. Ndo zvanga zvakaitika avo vachiteera macho vaitombotsika chimwe chinhu chokuti kana sanzu rikarira kuti kacha but munhu aisacheuka achienda kunosvika vanopinda mumunda make ndo maakazogara pasi achiita senge munhu ari kuzama kusunungura zvaakasunga zvezvo, but zvaakasunga zvairamba kusununguka. Chinonetsa ndechekuti zuva rakasvika pakunobuda ivo vakagara vakamutarisa kuti achaita sei, naiye munhu uyu achizama chete kusunungura chinhu chake kusvikira kwaedza, kuti senge munhu akutovhunika kuti kwaedza. Mwana ndo pakatumwa kunzi mhanya kuvanhu vakutanga kutaura kuti ndimani mumunda imimi
muri kuita sei vanhu ndokunoshevedzwa oda kukaedza kuti ndimaininga ndokunzvimbo kwedu aha ndokumhanya kunoshevedzewa vanhu ndokuya kumhanya kumaminda vachizara kuminda kunodai so vari kuona munhu saka mwana paakatumwa achinzira unoshedza vanhu ino unotorakidza kusanganisira nasabhuku usataura kuti ndiani ingoudza vanhu vari kumusha kuti sabhuku ngaamhanye nevanhu kuno pane zvataona zviri kumunda kune munhu akashama akamira akadai somumunda mangu mavaifamba manje makatozoonekwa kuti kana vatsika vaita sekunonzi patsika vairatidza tsoka yemunhu kusvika masabhuku asvika vanhu vari panapa ndinhingi vamwe vanhu vacho pavaimhanya itosvika ipapo vaitomhanya vasingazivi kuti ndiani ndamai vavo so umwe mwana pakapedzisira kusvika mwana akanga aripo akabva fonera umwe mwana kuti sha zviri kushedzerwa zvizvo zvinoshedzerwa ungana ndimama mambovaona here mama vari kunoko vakashama vakabereka but pakazovhurwa zvinhu zvanga vakabereka manje iplastiki ranga rakazara chimbuzi chevanhu ndichaka chirimo chichovhurwa kudai so chinoratidza kuti chichangoitwa kuti vanhu vazoziva kuti ndo vakachiita kadhotora chevanhu uyezve minde yese yavadarika iyi havana kuchivhura vakazoda kuchivhurira papi mundomo vaida kuita sei kuvabvunza kutaura vanga singatauri mwana akasenderwa meseji nekufonerwa nemwana anga asvika uko ndiye akafonerwa uye ndiye akazouya achiti inini mai ava ndanga ndinawo nezuro zvandaiona pavari vairatidza senge munhu asina kuta sei auna kukanganisika saka nezuro ndakatombofunga kuti ndofana kuvaendesa kuhospital nekuti dzimwe dzenguva vaimbobvisa hembe dzimwe dzenguva vaiti mutsura mavhu vachidya asi zvaitaurwa izvi zvakatozodzawo umwe sahwira kuti ndaizama kutora amai vangu pakati pevanhu tanyara so pavakatorwa amai ava vachinzi vanoda kuendeswa kuhospital kuti vanochekwa unondi vakamira sei vasati vaendeswa kuhospital mai vakatiza kutaura kune kwadziri kuita mai havasi kuzivikanwa kuti vanhu vachiziva kuti kutiza here kana kuti vane kwavaendeswa ivo vana vacho chero vakabvunzwa kunzi nevanhu mai vari sei sabhuku vada kubvunzaka murwere wedu ari sei zvakamira sei vari kuti takangovashaya hatisiziva kuti varipi so amai ava vane murume wavo anotoende basa rakanaka raanoshanda kune imwe nzvimbo achisvika pamba achiudza zvinhu izvo akangoenda kuna sabhuku ati sabhuku handina chekutaura ndangoti ndikuzivise kuti shoko rezvakaitika muno ndakarinzwa ndakudzokera kubasa ndofadzokera kubasa munoiti chii vateereri mainzwa epachino iyi so murume yakabva ati iye akandipawo basa rekuti ndigadzisiswe usiku one kwadaita izvi anditi anoda zvacho zvanga zvakasungirirwa pana mai ava asi mai ava vakabva vabva nezvinhu zvavangave nazvo zvese vakatakurwa nevana vavo pavakazoende vachiti tiri kukumbira zvavakasungirira zvesve vakabva vazvinyimwa saka ivo vakataura shoko rokuti ndoda kutsvaga pamwe patakaona pakatsikwa so zvinhu zvekutsvaga pakatsikwa izvo zvanga zva after 2-3 days havachazivi kuti tsoka vari kuona imbwe nedzimwe imbwa chadzi dziri kufamba here kuti ndo tsoka yavaiona ichitenderera munda iye pakaipa saka hamene kuti zviriko here kuti munhu anokwanisa kutenderera minde yevanhu achiigadzira zvokuti vanhu havazoita sei havazokohwa vanhu ndo vanoziva vachazotiudza kuti imo muchinhoimo munzvimbo iyoyo goho ranga rakamira sei makore nemakore zvakamira sei zvamuri kukohwa zviri kuenderana here nokunaya kwemvura nehekitari chaya pakarima amai zviri sei baba zviri sei